Ndisama ita teerera kazvinduta muri kundinzwa zvakanaka. Aiwa wandipa mari yakatsemwa kubva ndawadzosera mari yavo saka ni ndiri parutivi pendingatize nemari ndichienda mari iripo iri pairi ino ndinoda munoiswa kuti mari muchaiona yakanaka kana vasati vane mari ndai munotsvaga because muchakaya endai munotsvaga tinokupai isusu tamboona zvinhu imimi mungangoone zviri padhuze asi ndine zvandamboona so kana muri kubvuma nyaya yanga irikutaurwa nevavaawaati awozwandoyeka munhu vari kuya vachitora wana vachienda navo bazi ndo pane nyaya saka inobva yazoka sika matizopinda hayo yaona samaita kunge mama kuisa ruoko mumwe itorai imari yakangobatanidzwa nepini pengo kanganisipina inopfuma hazvisi zvekuti machaya umwe yekumbokumbira here panzeva ngoendai kumadzimai madzimai vanokupai mari vanenge vainayo but vanenge vachiti vangapezouya ikasikaitwa nyaya yepinde kuti maisamiri mukaitawo mari ipapo. Okay. $5. $5. Ndiri kuti $5 ndiri kutaura zvimbabwe. Ndiri kuti $5. wane imwe yacho wanayo $5 nhasi chaiye tomai munhu amhanyi kure waiwa uri kuda kupadhuze kapawa kana ichiwitiniswa chete kuti iri kuuya vachitsvagawo yachifambayo pane kunge ini paipi yatoisa hanzi kubudisa imwe yacho hanzi irogadziriswa saka vachitongwa hawo nyaya ichizouyayo unzai imwe yacho iri kuuya iri kusimudzwa kubva kuna sakusaku ichiteerera ivakomana teerera izo nyaya dzaakuda kuevanyanga tomboteerera dziri kunze saka munotaura muri ipapo pamusoro emambo pamusoro ewadare pamusoro emambo pamusoro ewadare ndisabvumusavu auya nemurume wangu ndichasaruchera madzimai musha anoita maberero nemukanda asi vanenge vachikweretesa vachita 10% pedhora akakwereta mari maberero mairi achikwereta mari kumukanda haana kuda kudzosa mari dzacho vane matems vanenge vachitaura navariko kuti mari idzi dzikasvika panguva yakati tinenge tabuda mari dzacho dzese haana kukwanisa kuzoita izvozvo
Wanetsana uri kumahosi kwawo wakazodzimara wakauya kumagara nyaya kudara kwangu. Ndikatuma mupurisa wangu kundodaidza iyeye nemudzimai wake. Asi zvichitaurwa nemadzimai akatorwa mari vanoti mudzimai wake ndiye aitora mari achisiyana pasi pese. Asi akazoiswa kuti amire iye sababa. Saka auya kudare nemudzimai musi wa9 October 2024. Haana kuuya nemari. Akaradzwa mari dzanga dzapo. Akati hazvidi mari Komiti yake ndaipinda. Makomiti. Wanenyaya dzacho. Akati mari ndinoiziwa wacho. Sekitari akanyora maminitsi padare. Tapedza vanhu vakasaina, iye akasainawo. Ari kutendekana kuti Vanotipa. Amangoita vanokwana kouchezi avakuudza nyaya nyaya yakudare kwangu ndatuma mupurisa kunditora iyeyu nemudzimai wake achibva wauya achibva atadzwa kuti nemachuda mari yedu nemadzimai ake. Iye akati hazvidi mari yakadii ndiri kuiziwa. Ikanyorwa pamabhuku ipapo nasekitari wedu. Mari iripo ikawirarwa isati yakwira zvainga isvika pairi zvinezvi. Aichikwira nepamusana pekuti yanga ichibereka. Akazokumbira kuti ndinozokupai mari muna December musi wa8. Musi wa8 uchibva wasvika achibva nemudzimai wake asina mari. Vanhu vabvunza mari ipapo akatanga kupenga murume. Akati endai kuna Fosu unomangara, endai kwaMajor Street, endai kumunda kwaana Mambo, pindai pese pamunoda. Vanhu vakati aiwa isi tiri kuda mari, hatisuda kumangara. Ndokuzovadzika mari ake. Achibva apa rimwe date rekuti ndinokupai mari musi wa28 February. 28 February akasvika kaungana haana kuuya. Abva aramba kuuya. Ndikamufonera kuti uri papi, foni iri kurira. Akati ndiani ari kundida? Achindidaira pafoni pangu. Ndikati wakangana here kuti date musi wa28 vanhu vakaungana vada kuti wape mari yavo. Akati handisi kuyako. Ibadzima foni yake. Chipatati zvinotodini manje? Kwabva tati gare gare. Kwabva ndatuma ndafonera kune munin'ina wake ari kwaChipenzu. Anonzi Lavumo. Achibva auya. Wakazosvika kumba kwangu masikati swarane. Iyeyu naLavumo wacho. Ati manje vanhu vamaida kutaura navo havasipo pane nyaya iyi. Saka ndakuti manje ndikaendaidze sekitari nemupurisa wangu Igava wauye tichitaura tiri pamwe chete. Vachibva vane mabhuku. Sekitari achibva varatidza mari yavari kuda kuti wabhadhare kuwana. Iwo wanga wari mumba imomo nemukoma wake nasekitari. Asi vane nyaya wakataura kuti nyaya inotoda vanoziva kutonga. Kuti inini anga ationa kuti handikwanisi kumutonga. Plus mari yakawanda. Ndozvakataura imomo. Sekitari anga ari mugava ari muno. Ndikati ndichienda kumba. Unogara pasi nemudzimai. Mochiweka moona mari yemunoona munoziva kuti ndiyo yemunoziva kuti ndiyo yamakatora. Mouya kuno motaura toisa soko iri kumadzimai aya. Achibva abuda ibva aenda akudzoka. Asi kana abuda kunze anotaura zvakawanda murume. Mari iri koko. Mari iri kwangu iri hapeno. Alright. Padare zvimadzimai akati todini. Mari yedu yonyura here. Kati aiwa regai tichimudaidza for final. Achiuya tibva tataura kana ati asi kuda hado kubhadhara mari. Tomuisa kwamama. Ndobva ndatuma kuti mupurisa kuenda kumba kwake. Mona. Aenda kumba kwake mupurisa, mupurisa wechipiri. Wekutanga waya akanzi handiti kupiwe kunouba. Ukaramba uchiuya kuno uchasangana necrossfire. Achibva aramba basa. Chibva ndatsvaga umwe.
Gawa akazenda achibazenda gawa achibasingachinzi nemukadzi wacho akaenda kuHarare enzede angaenda kuHarare zvakataurwapo nemukadzi zvakawanda anikasisana basa aitaurwa mupurisa kuti hatisi mari yedu. Saka iye akazouya achibva ataurwa nyaya nemudzimai kuti wanga wachidiko kasabhune achibva afuma wakati tsvamunde kugumira mupurisa uyu ndakazoti kwasvika kumba kwangu wanga wachidei kana andatuma nemanyemudiko kwasabhuku imimi nemukadzi wedu saka vanotida uyi kana watadza nyaya kanga waendese mberi iwo handidi kukona kuchiya kumba vakuguma nhasi iye sabhuku iye kana achindida antondichaira foni dzangu anadzo ndosaka kutaurwa nemupurisa ndozvataura haachadikwa kuti musvike ikoko ati saka ndozvataura ati mari dziri ikoko wana muchiitaisa mari dziri kwanyatanga iko vanambochinesa kudini kwacho mupurisa wayo wechipiri asina mupurisa achada kusvika kumba kwake ati handikuona mupurisa wasabhuku wekutanga akabhabhanwa akabhamira akabharamba achati saka ndo pane nhau yemurume yandati ndise kuno ndichiona vanhu vacho vari pava vachobvunza vachakupupurirai inyaya yandazounzwa kunonoti yanga yamumaoko angu yamasabhuku ndikaramba ndakaichengeta inopa mutauro yakawanda ndakuine kurudwa kune murume. Saka ndakati iwewe kumadzimambo muchiongorora muchitaurawo naye uchinzwawo pane pfungwa dzake ndibatsirei. Respect chaiyo kuna sabhuku hana mukwasha wangu handikuzosachira akanga akarora muhanzvadzi yangu kwasha but atongozvizivi haazivi kuti kuna sabhuku. Saka varidzi venyaya vari pano wese vakaungana indibatsirege pane nyaya yacho. Alright. Sorry kumadzimai anamba yanomwe anotaura zita rake nebasa raari mukomera. Vano venyu vanokumidza kutanga kutaura mai taura itinzwi ndimyani ndiri mukomera ndiri maigawa. Takatanga mukando nababa wakauya tajoina mukando asi waiuya wari munhu aiteera mudzimai wake. Mudzimai wacho ndanga ari sekretari wemukando wedu. Takatanga tichikweretawa tichikanda mari tounganidza mari da zvatakata magariro atakaita tounganidza mari youngana ndifunga tinana vakadzi vana sekuru mbaimbai tinawo mukati megurupu iro younganidzwa. Pamari yaunganidzwa inonzi yonyorwa sekretari wotaura kunzi mari yaunganzwa yabuda mari nhamba yemari yakati ari kuda mari ndiani uyotaura ndoda yakati ndoda yakati ndoda yakati mari yedu yakanzi fushai mari musimudzirani nemadzimai mukati memarume. Saka waibva wauya nemurume wavo wotora mari apa wanga akanyoresa mazita anenge kana 7 6 here 7 chakanganisika mazita yawaikwereta mari ese mazita waikwereta mari ese. Saka nekugara nekuona pamberi tichikanda mari yasingadzoswa interest vasingadzoswi mari ndopatakagara pasi kati vanhu muri kuona sei urongwa huri panapa makandira tikuita mari aya mari inofanira inokweretwa 2 months watora mari wechitatu mari yakudiwa yese kudzosa mari yese kuti wamwaone kuita sei kutora iwe waisadzosa. Saka tadaro muna Mei ndopatakati mari takadii timboi sheyana mari hembouya mari yese wakatora mari wese ngaiuye iungana apa tombosheyana totangidza nekuona zvakanga zvakuitika. Saka Maria haina kuuya patavataurira tavafonera wakati havadzimai wapo waenda kupi chichi chakazadai chakadai takaenda kumba kwake ndino umwe takaenda tironga namai avo takaenda namai Jasi nevamwe wacho havapo maizindi takaenda kumba pavo tikasvika kuti tisitauyawo wasatichera takudaidzai kuti tuye tichironga pasi takagara pasi toona urongwa hwemari yedu toita sei nemari yedu yaminayo tunganzi tione kusheyana. Zvakanzi mazvifunga kupi izvo zvokuti mutange kungotenga ngoti nouye ngoti ngaticheya mari matakati tosheyana muna December patakati aiwazve mari haishano muna December mari yedu tikaunganidza inoita 3 months yodzoserwa yese younganapo wamwe wediniwo wotorawo tichitenderana natese imhandi imega moda kuita chii kuti mushandise mari. Mukadzi ndianga ari sekretari nokuti mukadzi wacho ndiye muridzi wese ndiye sekretari ainyora mari
Zvikanzi bhuku nditori naro nemukadzi, bhuku ndinaro tori mumba umu, ndotora bhuku ndiye naro pano bhuku muone manyoro andaita zvese ndozviziva, mari andaitora zvese ndozvo. Manyatangwa wacho asarirei, waregere kuuya. Imi ndiye matumwanzi muuye. Manyatangwa wacho waregere kuuya. Kushandiswa nomwe mukadzi chichi zvakawanda zvikati hatina kuya pano kuzorwa. Taya panozotaurirana kuti tiuye tichiunganidzana tione kushaya mari yedu titange panyowani. Zvakatagara takadaro. Saka payakazoitwa dare nyaya taitadza kuti yaitwa dare, asi wakabvuma kuti mari zvedi mari ndinayo, ndakatora mari iyoyo ndakaishandisa ndichadzosa. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi mari iyi haina kudiwa. Mari yama Pamusori makurukota wava musi wa9 October 2024 itakuwa munamato wekutanga dare nava DC Kurira ega wadaine ku nyaya ndipo yanga iri nyaya yavasaruchera vachapsoni saruchera navadzimai pamwe chete nemamembazi kuda muibedzi kuti mai nababa saruchera vakakwereta mari kumikando. Mukando wekutanga 1602 $1,602 US dollars. Right. Mukando wechipiri wakakwereta $1,318. Maria wakatadza kudzosa Maria wakatadza kudzosa pa 3 months zvinotarisirwa kudzoserwa zvikwereti. Kuburial wakakwereta $198 US dollars. Chimwe chikwereti chiri outstanding. Wemukando neburial wanoda kubatsirwa nedare rasabhuku musava. Pakataurwa mamwe mavhawukala languages akataurika ipapo. Right. Wasisa ruchera vachizopindawo mudaro seizvozvezvi havasi kupokana nezvavari nezvapandwa pamusoro. Vari kubvuma chikwereti chavo wachiti wanoidzosa muna December. Wekwasaruchera wanobvuma zvese kuposa kwemuromo zvakare wachikumbira ruregero rekuposa muromo iwayo. Right. Mari yatenderanwa kudzoswa muna December 8 right. Pamusi wa8 ipapo pakazoonekwa kuti yanga yaiva Sunday. Ipapo pazoiturudzwa kuendeswa pamusi wa9 December. Right. Mukando wekutanga unobudisa $2,338 yaiswa interest yavanoisa. Mukando wechipiri unobudisa $2,187. Burial inobudisa $264. Mari yese yakusanganiswa ikabudisa $4,789. Ichaunzwa pano padare musi wa9 December 2024. Iyi mari yatoiswa mainterest sezvinorehwa mukando kana burial bumbiro. Right. Wakasaina ndini secretary. Mukando 1 ukasainawo signature. Mukando 2 wakasainawo burial akasaina. Wasisa ruchera wacho wakasainawo signature yawo iri papa. Musi wa 28 toenda pamusi right. Musi wa 28 December 2024 zvichiwa vachapsoni saruchera vakauya kudare. Chikwereti chakatorwa navasaruchera kuburial nemukando chatadza kudzorwa muzuva ranhasi. Wati wakuunza musi wa 28 February. Kana zvaramba vanhu vakasununguka kuita zvavanoda kana kutora zvinhu zvinoenderana nemari yacho. Musi wa 28 February uya wazosvika. Pakamboita apiwo varume vemadzimai emukanda vatadza kugutsikana vachipokana nedheti rekuti 28 February akanga riri kure. Wakambogarawo dare ipapo vachibva vazoguma vadini
watendera padheti ra28 February. Saka musi wa28 February sekutaura kwaita sabhuku wangu wasisa chera hawana kuzivuya kudai, wakafonerwa wakati havasi kuuya. Zvese zvataurwa nasaru chera kudaidzwa ndakanga ndiripo, wakauyawo zvicho wakanzi ndachenda iwe kana kuti mari hatisi kunzwisisa kuwanda kwadzo. Wakanzi nasabhuku enda undohwerengedza mari dzako nemudzimai, kana wahwerengedza mari dzako nemudzimai wodzoka nefiga yauri kuziva iwewe, toendesa nyaya kuwaridzi wenyaya. Kana taendesa kuwaridzi wenyaya tichazoti aiwa nozoti kudii, hapana, vakazodini, havana kuuya, havana kudzoka nemhinduro. Wakatumidzirwa zvekupurisa, wakatumidzirwa wakapakoshoda, ndatenda hangu. Ana mwari kuti pane chasara here pakati pekomiti. Koreisi pamusoro ivana baba ndinogona kurondedzerawo zvimwe zvinobatsiridza panyaya iyi. Inini zita rangu ndinonzi Ruramai Manaka, ndini mai Nyatanga wamazuva achitaurwa. Ndinotrena madzimai emukando nevarume, ndine organization imwe ndakamiririra. Saka after ndabva kutraining ndakauya ndikatrena vanhu muno mu2016 tikaita mukando tikabuda zvakanaka, takanga tisina problem. Ndinofamba nzvimbo dzakawanda ndichitrena, and nzvimbo zhinji dzandinotrena dzine mikando yakamira. Saka 2024 takatanga mukando watakatanga. Mukando wekutanga wakatanga uri musi wa1 December 2023 kusvika tipinde muna 2024. Tiri kuita kuti vanhu vakwanise kushanda kwegore 12 months dzinenge dzakazara. Yakanga ine membership ye32 kana ndisingakanganisi vanhu. Mukukanda kwatinoita kwataiita mari inokandwa. Mari yatinokanda ndiye mashares, kuti munhu unokanda mari yauya nayo from $5 up to $30. Saka mari iyoyo inozokweretswa ichidzoka yane 10% interest pamwedzi wega wega. Saka mukando wekutanga vakauya mai vakapinda nemazita avo 2 tikafamba. Muna January 2024 takabva tatanga futi umwe mukando, bosi kwakanga kuine vamwe vanhu vakanga vati tiri kudawo mukando. Ndikadaiva gurupu iri razara, chirega itange rimwe gurupu, batatanga rimwe gurupu. Vakabva vazouya mai nababa vachiti varudawo joinawo mukando, vane vana vavo vati varudawo kuti vapindawo mumukando. Hatina kuona senge panga paine problem, bosi takangoti tiri vanhu vemuzvimbo imwe chete, plus mumashure takanga tatomboita nawo mukando 2016 tikabuda zvakanaka tisina kana problem. Saka vakanyoresa mazita avo 8 mumukando iwoyo. Takakanda January, February, March ndine zvandakanga ndakutanga kuona kuti makweretero ari kuita vanhu ava haasi kuita. Ndofunga madzimai ese ari panapa anogona kundipupurira kana ndichitaura ndichiti ndine vanhu vandakaudza ndichiti maitirwo ari kuitwa mari panapa haasiriwo, vanhu muchapedzisira manyura. Dai zvaiita taregedza kusvika kuna December, taganhura mukando uyu muna June kuita kuti mari dziri kutorwa dzidzoke. Unfortunately, ndingangoti nenyaya yekuti vanhu vanenge vasati vanyatsonzwisisa zvemukando zvacho. Ndaiti ndikataura vanhu vainotaura ikoko, ndikataura vanhu vainotaura ikoko. Saka pakaita confusion pakapesa pana decision pamukando. Pekuti ndofunga munoziva atmosphere yekuti munopesera makutotya kutopaenda pamukando. But anyway, takashingirira March, April ndikati nyaya yatakataura iyeyo kuti vanhu ngatisheyei mukando muna June. Vanhu vakabuda vanga vari vashoma shoma, vazhinji vakanga vasingadi, vakati hatisi kuda. May ndikati aiwa ngatiite zvemavhotsi, because ndine zvandakanga ndiri kuona. Ndikati ngatiite zvemavhotsi kuti vari kuda kusheya mari muna June. Ndakabuda ndine vanhu vashoma shoma. June ndikati ini mukando hatichadi. In fact tichitanga kupinda mumukando iwo wechitu ndiri kutaura uyu, ndichitaura nevanhu ndaiti kune vamwe vachasheya muna June nekuda kwezvikonzero. Vamwe vacho vakanga vataura kuti tichasheya muna June. Ndionawo mudengezi, vana ticha mudengezi vachiti tine project yatinayo, saka tachida kuti mari iyi tizodini, tizosheya muna June. Ndikatounganidza futi vanhu ndikavapa training maringe naizvozvo, vanhu vachiti saka muchasheya sei muna June, pakuti vanhu vanenge varimo vese. Ndikati nenyaya yekuti vanhu vadosheya muna June vashoma hazvinese, zvatinoita tinongoweka mari yemunhu wese.
taweka mari yemunhu wese vari kuda kubuda tobva tavapa mari yani yavo vobva wabuda vari kusara vobva wadzorere mari vobva waenderere mberi vanhu vakagutsikana nazvo saka muna June vadati inini zvandiri kuona vana vasaidzi ndakumira saka takabuda vanhu vakabva vamira vakabva vakadini vati wandei but mari yakanga iri kuswereti kwavari ivo yanga yakawanda gurupu rakasara risina kubuda tine vamwe vatori pano vanokwanisa kutipupurira vakasara vasina kugutsikana zvokuti vakatoboita kavo kaifamba ukachiopurwa zvakazvaitwa nevanhu vakabuda vakanga vasina mari yezhinji yavakabuda nayo nokuti mukando waikandwa mari kwete zvekutamba ndofunga mukanzwa mari dziri kutaurwa paikandwa mari zvokuti vanhu vaishanda vaine tarisiro yekuti panonoperawo kuti vakushayana mari vanobuda vaine zvavanenge vainazvo saka vanhu pavakazozama kuti vateere mari idzodzo pari kunzi paizi manyatanga sei vasina kuuya inini handina kuenda bhosi akanga ari makuseni ndikatoti kuna madzimai tabva pamugando kuti ndiende vanyatanga vasati vamwa mapirisi ndinoti ndivabikire vamwe mapirisi tinogona kuenda uko tononoka nguva yekumwa mapirisi yobva yapfuura but sisi tiri vanhu vamwe chete munokwanisa kuenda ndopavakasvika ukadzimai yatanga vacho vadini vasarirei pakataurwa mashoko akawanda mai vacho vakatozondifonera vachiti mafungo kuti makangwara kamasara madi kuuya ndikati aiwa chikonzero chandatadzira hamuna kuchinzwei zvikanzi aiwa alright zvinowanikwa but chatiri kungoda upenyu ndikati muri kurevei kana mukadzi wacho ndikati muri kurevei kana muchiti chatiri kuda upenyu zvikanzi hando zvandataura kuti chatiri kungoda upenyu ndakanyarara handina zvandakataura kusvikira vanhu mukando wekutanga uya wechitu vanhu vatozoona kuti auya mukando wamuna June vakabreaka vanenge vari kutoita zvati nani isu tiri kungokanda mari ingokweretwa mari haisi kudzoka vaidzose mainterest chete but vaiti vakati lese yetu vakweta 500 mari yavaikwanisa kudzosa $50 yeinterest imwe inosara iriko next time vari kuuya kuti tafuti mari nezita reumwe munhu saka ndozvandaizama kuonesa vanhu kuti ini zviri kuitwa apa muri kuzvionei mari iyi iri kutorwa iri kuenda haidzoki mari but zvakatora nguva kuti vanhu vazvinzwisise muna August second mukando wakabva kuti taakuita sei taakumira bvawamira pakuzozama kuteera mari manje pakabude mashoko akati wandei vakazodaidzwawo kwasabhuku ndofunga ndonyaya dzimwe zhinji dzamazuva achiita sei dzichitsanangurwa kusvika nhasi patiri panapa pane umwere atangada kumbonzwa mudzimai wavo mudzimai wacho aripi ndianga sekretary asi patari pana paripe mudzimai haana kuya mudzimai vanga vari secretary avo vanga vari chairperson kune umwe mukando mudzimai uri secretary kune umwe mukando ende nyaya dzatatsanangura takamirire kumukando kumaberial ndibvumidzei nditaure futi kumaberial ndini ndandiri secretary nanhasi kumaberial ekwedu machinji acho ndini secretary saka vanhu vakagare pasi ndofunga mamavillages mazhinji tinoona zviri kuitika kuti kana pakaitike rufu rwemunhu unenge uri kutauni vanhu kushanda kwakuvanetsa havachanyanye kuda kushanda saka vanhu vakasvika pakuti aiyo tadii kuti tigadzire burial yevana vari kutauni yakangozvimirira iri yega kuitira kuti kana pakaite nhamo pakati pevamwe wedu kuti mwana wafa uri kutauni tinomira tichiita sei tichibatsira umwe wedu bhozi wafa uri kutauni but wafirwa ndini dambudziko rese rinodini rinosangana neni saka tine burial yatakatanga 2024 patatanga burial iyoyo taitanga burial iyoyo yakapinda vanhu vakawanda but mazita akapinda iyoyo anga ari kupinzwa mazita akanga amirire vana kwavo kwakapinda mazita 2 mbaapinda saka vanhu takati for the first 3 months tichabhadhara $5 pamwedzi then tozoenda hedu after 3 months toita kubhadhara $1 why tiri kuita kuti kana nhasi pakanzi paite nhamo tinokwanisa kuisumudza nhamo iyoyo tinotenge kofi totenge chikafu todini tobatsire munhu panhamo saka vanhu vakabhadhara $5 avo for the first 3 months second month vakakwereka $50 kuburial iyoyo third month vakakwereka $70 mari idzodzo tafamba ndofunga ivo vacho kubheriwa kwacho vanga vasingachatouyi takaite rufu rwepalemson mucheni tiri ipapo vakanga vaine mari yekune imwe burial vakanga vatombori treasure kune imwe burial saka vanhu ndopavakati hapandoti panotengwe chii mablankets epaburial iyoyo
Ivo ndiwo akatouya kwandiri vakati ndine mari yemablankets ndikatozviziva kuti makapuwa mari yemablankets zvikanzi mablankets akatengwa ari kuharare ndikati aiwa mablankets ari kuharare but munhu ndofukidzwa mablankets uri kupi uri kunoko saka pari kudiwe mari yekuti vanhu vakutobuda vakunoronga nezvekofini ava vatotenga mablankets kupi ikoko obva auya kunoko ari kuharare achazouya zvavo but kwanhasi tiri kude mari vakamhanya kumba kwavo vakanotore mari pavakauya nemari ndakanga ndakamira nahambotoni mucheni ari makuseniseni zvasati atombobuda vanhu vari kumhanyire kombi kuende kwarusapi vavasvika vavati mari iyi ndauya nayo ndikati alright mari mauya nayo its okay hazvina problem but ndanatotuma vakomana vakwamucheni kuti vanopuwa mari nawanyatanga bhozi vakomana avo vanga vakutononoka kombi yari kutoridze bhera yakuenda ndakamirira kuti ini ndochimira kuno kumochindipa imi yamuri kuuya nayo but ava vatopuwa mari vadini vaenda tosara tozonokavha pai kune yabviswa nawanyatanga saka Hamilton wandandakamira naye ndiye wakazonge watreasure kune imwe mberi yandiri kutaura nezvayo saka vandipa mari takafamba iyo bva vatera mumashure saka vaifamba vachiita senge vari kunditaudza but nekuda kwemashoko avaitaura pamusoro pangu ini kazhinji kacho handigoni kuratidza kuti ndinotaura zvinondirwadza handigoni hangu kutaura saka tafamba vakabva vanditi endai munoudza vanhu vokubheriyo kuti inini kubheriyo ndakabuda ndakangokwanisa kuvati munondishungurudzirei zvikanzi ndakushungurudzai ndaita sei ndikati pamusoro pemwamwe mashoko amuri kutaura pamusoro pangu muri kundituma kuti ndiende kutaura vanhu vokubheriyo kuti kubheriyo mabuda pamakambouya kunonyoresa kubheriyo makafambirwa nemunhu here makauya mega imimi ndi mabuda mune chikwereti chemari yakawanda kudaro kubheriyo ichangotanga yekuti nhasi bheriyo yapakanzi pafiwa mari yacho yese ndimaitora hakuna kana mari saka apa makuti mabuda muine chikwereti chevanhu zvikanzi ndizvozvo ndinozviziva kuti mashoko anokuwandirai but ene munoudza kuti ini ndaita sei ndabuda mari yangu wangu iberekesa mainterest ndichazoibhadhara saka up to now mari iyo iri kungoberekwa mainterest hakuna mari yakaita sei yakabhadharwa saka zvoroti kubheriyawo kune sikwereti then kumukando 2 kune sikwereti mabhuku aripo kubheriyo kune mari mari iri kutaurwa nasekretary wasabhuku imari yegore rakapera ndikutaura mari yataveri pataveri izvozvi kubheriwa kune mazita 2 kune zita rakanzi Chapson Saruchera rine 169 kune zita rakanzi Linda Saruchera rine 233 as of 6 June 2025 then kumikando kumikando wandiri kuti wakanga waine mazita 8 pane zita rakanzi Chapson Saruchera as of 8 June raane $511 rakanzi Noreen Saruchera rine 363 rakanzi Lynette Saruchera rine 675 rakanzi Atipa rine 833 rakanzi Kimberly rine 560 rakanzi Kupa rine 66 rakanzi Tadiwa rine 845 rakanzi Naledi rine $66 total 3,919 kumkando wekutanga kumkando wechitu kumkando wechitu as of June 8 June rakanzi Georgina rine 3,348 rakanzi Ashley rine 1,824 total yemabheriwa yemikando yeseritu is 9,091 then total yekumbheriwa yakazvimirirawo iri yega kuteerera ikanai panozotaa kunze patitaura zvii atizi kuna mambo nyararai napere aiwa ndenge ndapinda muzvako
Atembere mari. Yekubheriyawo. Rega nditase bhuku racho. Yekubheriyawo. Pasita rakanzi Chapson, it's 169. Rakanzi Linet 233. Saka ndofunga pakana paino wangandibatsira. Amuchete mari. Ndiyo uri kana bana ari ku ngona kubaya baya. 169 nechimwe. Ne 233. Yeah, 9,493. Yeah? Yekubheriyawo yakazvimirira. Yekuberia yega zoti imari taura imari yacho. Aro mwechete kuda mari yekuberia bazi kuti imari yega. Ari kuweka ere. 9,260. Yekubheriyawo chete. 169 ne 233. 408. 480. 408. 408. 408. Beria. Mukando 9091. 9091. 9,091. Angu chitoko chimoko. Yekubheri atawana 402. 169 plus 233. 408. 408. Yatawana interest. Ayo. Haisati yana interest. Plus 233. 233. 400. Alright, 400. Ngatichinzwa kuti zviri kunze kudii tine nyaya dzakawandisa takunzwa kwamuri pamuzavike pamusoro imambo monyasotaura mafigasi yenyu ainandi kuti kudii zvataurwa nekomiti zvese izvozvo ndinopokanizana nazvo zvikuru zvaita pamusoro imambo taitawani kupoganidzana ponde papi topoganidzana pane pakawanda pari kupokanidzanisa ndepakati dai vadare muteerera zvataurwa nevavo mai avo vambotanga kutaura vati ivo pane mukando wakanga uchiitwa ukataurwa mazuva ataurwa hameno kana muri kupanzwisawo ipapo avo vari kutaura zvemai vari kuti mukando watanga ukazodii ipapo ndo pane hondo yese ipapo tikutaura pachikuru chamakatora zvese izvo mafigasi ari kuakumbeto handiwirirani nazvo munowirirana neapi munowirirana neapi anoziva imi kuti kana muchipinda mudarika munofanira kutaura zvenyu zvamakaita pakutanga ndakatora yakati ichizotora yakati ndizotora kusvika pari zvino zvishuwa yese ndakatora moyo atidi kunyanya kuti ndiri kuti chino ndichidzokera apa ndikati pari kungokonzeresa iwe dambudziko iroro ndipapo pandataura ipapo vari kundotora apa woita maacumulation emafigures wachiita zvavari kuita zvese izvozvo zvese I totally disagree with ndipindirani nazvo taurai yenyu mayamaitora yacho munoziva ifiga yenyu mokwikwidza yakanyorwa kumafiga yemunoziva yacho
ini handisi kuenda kwese kwamuri kutaura, handisi kuda kutaura zvese izvi, handisi kuda kutaura zvese zvisina basa kwandiri, hazvitori namazita aya aripo. Pakaiswa masignature, saka signature iripo apa wakaisa signature awa wasingazivi zviripo izvo. Pane imwe signature dziripo apa yawo ndoyekuguma yakaiswa apa, saka wakaisira zvinhu zvawasingazivi. Wakaisira signature. Signature iyo unoona munhu kana uchiti uri kuti tiri kutaurirana muti yowe signature yapa kwaikuwe kusignature chete signature wawerenga saka zvinoona kuti ava zvavakutaura havo vari kutaura zvavanoda kunzvenga havo, asi pawakatonyora kuti ndazvinzwa ndazviona wakanga wapedza kuti handisi kunzvenga, handina chandironzvenga, asisamaita ingoti atimboti handina chandiri kumbonzvenga ichiteererai pamusoro wadana inini ndingaunyeso kuziva kuti inini chaizvo mari yamuri kuziva matora kune vanhu ava imbori mari zvisikatora zvokunzi vatora mari yakati mari yakati inini yamunoziva inini yamakatora kuvanhu ava imbori mari yenyu yamunoziva kuti ini zvedini ndakatora mari yakati. munoona moyo ataura musarusa vanhu vasakufifidzirei sunungukai tomboti imbomira ana vanhu vari pagiraundi vari kuita basa ravo vaenda uku hapana pavaona vanhu vacho vaenda navo havachanyatsopaziva, saka novati taakuda kuenda kwanyatanga, saka nevanyatanga vari kudiwa handiziva namai vari kuda kuenda. Pane vanoziva here nzvimbo yacho kana vanhu munaiziva mungambotipeke excuse nyaya yenyu tainzwa statement mataura mumboenda kuri kudiwa nevanhu vari kufukunyura macomrade varida kundotaridza basa ravo risamire vanyatanga endai inyora mai varikuenda nasecond ikai wasimuke kawa alright tatati pamwe hawana kuzidzisa kuti ndiwo umwe wacho aripo anzi ngatisanganei patenofa kumakumi kwamhiripiri kuna mai wedu wari kuziva kumugandanga kune umwe wacho aya amwe emugomo mamhiripiri ari kuzivikanwa neiwawaanoziva musangonange nevanhu vamutanga maona sabhuku wacho kwamuri kuenda pamberi ndaenda vataurira enda heni but havafambi ndaenda vataurira ndachwambisi mabvunza ndakandiri kuti sauchira imimi musatyeba dare ndo zvatunoita handiti ndada kuti mujekesere vanhu zvakanaka. Imimi kana paine pakashata kapakashata zvedu mupaona apa kwete imimi mari yako muzuva imimi yakatora kuvanhu imbori mari ndo zvandaramba moyo izvozvo kuti mari dzamuri kutaura idzodzo dzaganurika nezvese zvakaitwa izvozvo zvekumira kwawakaita
mira kwawakaita mukando iyoyo yaisamira gore risati rapera time frame. Saka ndinotokumbira dare kuti zvinobvira sei watungamidze nyaya yangu mberi dano kuti wanditi dare racho harina kunge rakapera rataiita kukandidzana mari ikoko. Uyapo ungondiganisha kuti chibhadhara mari wakanga wambokwereta 600 wakanga wambodi December hana kusvika. Why did they do that? Wakazviitira izvo. Handipapindiri papa zviti. Handipapindiri. Handipindiri. Hamuna kunge matadzira baibo. Kuenderera mberi. Ndaenda hayo mberi. Kuenda mberi ina handisi kuramba ini ngaitsanangurike nemangu matsanangurike asi muri kubvuma ini kuti mari makambokwereta kwereta iwo vanobvuma here kuti mukanda waona kupera paunofanira kupera vari kudii saka kana nhasi kaona kupera ngavachiendawo mberi pindai moyo handina kunzwa ndati muri kuti mukando wakurumidza kupera tisati tapedza ndopane kwiri yenyu chaiyo maidirei kuti ipere mune chikwereti munoziva kana dai vanokwereta mari waya handiti vanoziva kuti kana zvadai nguva yakati 3 months dzakadai mari yobhadharwa handiti kana wese vanokutora zviku nemazuku waya muri kuti here makurumidza pane mari here yamakambodzosa pataurwa pesa apa yamuri kuti makurumidza ndenge ndichibhadhara mainterest I know what was that zvandaiita ndaizviziva asi kamari ka handizvo zvamai makatenderana kuti munongoramba muri kubhadhara koizvozvo zvacho moyo takatenderana here kuti uganiswe kudaro ndopane kwiri yenyu that's the best query andinayo ndo chaiyo mudauramba munongotora aiwa wakurumidza kupera musati mada handizvo zvozvamukutaura pane mari inge isati yasvika kuno kuya ndiri kuda kubhadhara inge isati yapera makadini kutaurira dare kuti ndimirire pane mari yangu iri kunze kwenyika iri kuuya zvisinei moyo hatingaparadzire hedu dare aiwa isu hatitongi nekudzvanyidzira ikungwa yenyu chatisingadi isusu kuhwanda kuseri kwenyaya handina kuhwanda moyo indiri kuti kana iwo wanga vachiteerera ungabatsira dambudziko rangu riri ipapo chete pekuti inini kana atiti ndatora mari handiti ndatora mari munhu ouya oti zvisina chekuita nekunge ndasenza mari iyo apa mukando waifanira kupera nguva dzinoti hauna kupera nguva idzodzo wakapedzwa makatenderana here kuti mukando tinokanda madheta akati pamwedzi aiwa zvazvisikuita dambudziko zvinenge zviripo imimi pane mwedzi yamakambokanda here kana maimangomerera kuindiresa ndaikanda moyo zvekuti vanhu ava kuona kweduka vanenge vari kuti iwe uri kungoda kubhadhara interest yako mari isingakwereti sei saka nevamwe waka withdraw kuti handati chimira because takuti asitiri kushandira iwe ndizvo zvazvo moyo kana mazviziva izvo munozvizivawo here moyo kuti mukando haugoverwi munhu usipo hakuna munhu anowekerwa mari yapi zvape yousipo mutemo wacho uripo zvavo hauite zvekuwekerwa munhu tumabhuku twese tuya hazviwekwe munhu asipo anowekerwa aripo sei mimi makakuwekerwa musipo mayange musingachatendi kwete moyo ndingaramba hangu ndichipikidzana nemi moyo muri munhu mukuru ima handikupikidzana ima metodlo ndiri mwana mudiki wazvo asi imi muri munhu mukuru chigaro chamina chomunhu mukuru
dare rangu rineri rinotonga. Munozviziva here Samaiti kuti dare rangu rine mvumo yekutonga zvese. Kana akafa akamukira munhu tinomutonga. Aiwa ndira kuti aiwa ndiri kungotaura, hapana panonzi apa hatifaniri kusvika, pese tinosvika. Ende imimi futi, imimi vanhu vari pasi pangu, mune right yekundibvunza, mune right yekutaura zvamusingadi, hamumanikidzwi. Asi zvatakudai zvamauya zvamaonzwa kuno kunyunyuta kwevanhu ava vesawa kwasvika munzeve dzedu. Sabhuku aunza nechichemo chekuti mambo imbotibatsiraiwo, uyu Saruchera tiri kukonana naye hatisi kuziva kuti ndepapi. Nhasi you are free kuti mutaure kuti pamuri kukonana nemi kubvunza ivo vava ndepapi. Ende isu tichibvunzwa kuti saka nuchaita sei. Hatisati tapedza nyaya yenyu. Saka nimudare kusunungura zvese. Kana mimi musingachawirirani ikoko, nhasi munoenda maakuwirirana. Moyo murutaura zvinonzwisika chaizvo, handina maitaurirani kazviita. Asi ininiwo zvangu ameno kana muri kusandinzwisa hangu. Pandisiri kukunzwisisa ndepekuti imi menge muri memba yemukando, muchikweretawo mari, muchidzora, handiti? Saka zvikwereti zvakaramba zvaremera kwamuri. Vamwe vanhu ava kwakubva wasvika pekuti chiwedzerirwa. Munoziva kuti ava vanhu ava havangopindi mumikando vasina kusuma varume vavo. Munozviziva kuti tafunga kuenda kumukando, kana vapuwa mari dzekumukando, munoziva kuti vanouya kuvarume vavo vachiti tatambirisana mari yandinayo ndei. It's not go back again. Kana zvichiita chitsotsi munotonzwa varume vachiti hatidi kuenda uko, musaende uko. Saka iye zvino zvazvaita manje zvakuti madzimai aya makavaverenga kuti vangani, moti times 2 vane varume. Vanhu vamakanganisana mubhuku mavamusaro vakufunga nezvenyu, asi havana kuda kukurwisai. That ndoda kutenda hamuna kuda kundorwisa. Makambodaidzwa naSabhuku uya kunotenzwa, makanzwanana zvamakanzwanana, zvikaramba zvakadaro kusvika vazosengudza nyaya kuti ndingangoramba iri yedu, ndatimboiswawo kwamambo tinzwa tingabatsirwe nesei. Saka nitavakubvunza kuti zvataurwa zvese izvi mungabatsire sei vanhu ava. Zvakashata here? Zvakatonha ndo zvakanaka. Inini mabatsiro andingaita nekuti ndaona hangu moyo pane zvamapuka apa. Ndati imimi handiti taurai imimi kuti zvakadai zvakadai. Pangu pacho ndaona hamuna kupapinda mangu pachamo. Sepapi oraiti papinda. Pane panda kuti moyo. Munoona nguva ndo inotinetsa. Nguva yakanzi mukando wedu unenge uchifanira kunge uchiti hazvina kuitwa izvozvo. 2 pane pakanzi mari yakunzi mari iyo uya neiyo zvakaitwa, but zvese izvozvo mabhuku anga akaitwa locked to. Munhu iyeye haagari nebhuku, mabhuku iwayo anogara nevamwe. Saka zvaanenge achitaura zvese izvozvo zviri unconstitutional. Handizvo izvo zvinofanira kuitwa. Zvisinei izvozvo zvinotapura pedzisa hangu moyo. Izvozvo ndo zviri kukakavadzisa izvozvo. Ndokumbira zvakare kudare ndine mvumo yekukumbira mambo kuti no mambo, zvamataura zvese ndazvinzwa, izvozvo vari kutaura ndazvinzwa, ndise yangu pamberi. unoda kumberi
vanhu ava munogara navo mamusara ngatigarei hapana chinombokutsetsai hamuna enzwai zvinhu zvamunoda kungonakidzwa nekuseka kuti varume vakuru munongoseka enzwai imimi muri mugari wemamusara yes handiti yes saka ni kana muri mugari wemamusaro toti musaro akutadza here kuzouya kuno ini mimi kumberi kwamuri kuda muri kuti here ndatadzawo kutonga yekuti murida kuenda kuno inini pandiri pana handina pandinonzi ndinotadza ndakatopuwa masimba asi hanza ndapedza asi iwewe uri pasi pangu kana ukati ndipudze handichadi kutongwa nemi hatikumanikidzwi kwete kana muri kutongwa mudakuramba kutaura pamberi pamari yakati kana iri 1000 motaura mambo ndakapirira 1000 hamuna tsamwadzi munoridza hamuna munovhundusira makakwereta mari handitika munototaura makazvininipisa pamberi pamambo ndokupinda pakukubatsira ika mamboona umambo ingachitiridza tsamwese zvimuri kuita pandia kushora kushora inini wasaruchirawa takakura nawo tiri wadiki chaizvo kwavari asi wachitiremekedza zvekuti hanzi andatomboona vhisi yavo yakaita sezvainosiita pataonana chero pesi ndachiya kuti chawauya nhasi wachiratidza kuti vari kubatikana wasaruchiraka kuenda kudari kana dai awe nemudzimai wenyu nemukomo wenyu hakusi kunzi muwengane pamunotobva maa pamwe chete ini ndakamboitawo mukandokumba kwangu madzimai anenge aitokungoti tiri kuba mari idzodzo imi munonyepa imi ichiri $5 muri kunyepa hapana kwamuri kumboenda nayo wabuda waenda kuharare wakazodzoka uchibva wamhomba uchibvati kuzvinhu izvi zvabva kuye wakazobvudza zuva rari ichi2 kuzvinhu izvi waridzi wacho hawasi kuuya uzotora here nokuti handina kuvataurira ndikati waridzi wacho wekupi sikanzi wakasiyaka zvinhu pano uchibva kana kubhazi kana chii ndikati aiwa ndozvemukando wemari yaendaiwa ndichitevhuri kupera kumwedzi $5 sikanzi matei wakabva kuti ndakuda kujoinawo ndozvine wanhu awa manje waakundotaurira varume wavo kuti unai zvatauya nazvo izvi varume ubva kuti wakomanakana nesu ngatipindewo zvino wasarucheraka dai muri kuita zvamunosingotiita tiri wadiki kwamuri kure asi zvamunosingotiita kare pamaititurena ipapo kuita zvinhu zvakanaka kare tiri kuzvikoro chese mambo muchibva mawaremekedza dai magona kamwe chete bedzi mangotaura kuti zvezhuwa iki taishanda nevanhu ava asi pandakazotanga kuomerwa nekuti kujoina mukando kakuwirirana mukando uyu wakafanana necooperative aisei kunzi dai mundorwa kana kutukana mune muri pamwe chete muchiti mamuka asi izvo zvino hamuchakwazisani mungadai matoti mambo zvanaka zvandauya pamuri idi pazvinhu izvi zvandiri kuziva ndezvakadai asi nekuomerwa tinoziva kuti nguva yese munhu anogona kutadza chinhu paine zvamuomerwawo mumashure ndakuti dai ndadai nekuti idi kana kukumbira kuna mambo kuti ndipfuudze hangu mberi matadza imimi saka chindipfuudze hamuna henyu kutaura kuti matadza asi kuti ndipfuudze iwona iwobvu zvarakaitawo kana nemi makatarisawo ini mondibvunza munhu aimoyo apa madai sei namai indokuti imimi handipfuudze hangu hamene kuti ndichiziva kuti mune kodzero yekuti munditonge kana kuti mundibvunze kuti madarirei mungadai muri matotaura zvokuti zveshuwa nyaya iri kutaurwa iyi yakafanira kungawo zvakadai asi ndiri kukumbirawo kwamuri manje mambo kuti maita mediator ukaona munhu achiuya kuvanhu ava handikureva kuti ari kutipa ifemeremere mambo wakagara wariwo mayananiso ekuku nekuku kwamejasiti kuya ukwandogona kupai kuti muchitobva makatopesana nekuti mejasiti hambu kuzive kuti muri ani kana kuti muri ani vevavo asi isusu matraditional aya anoziva kuti orit awa ndiwo pandakaberekerwa apa ndichibva tarorerana takadai apa chibva tadai
Saka ngaremu kutaura namambo machisiyana nekuti mudare mese mune vanoti kune vanodaira ndo matare edu akasununguka ari kuno aya kana imi munosuyawo nemuenderawo nyaya muchitoona kuti munhu aparadzira daira naina mambo zvauri kukubvunzai nekuonawo pamunoona kuti apa ndizvo zvandakuita apa ndizvo kana dai maingotukana henyu zvese izvi zvitureiko. lazima mambo wawabvunza kuti imari yamunoziva havazi kuda kupa munhu yamunoziva ndiwe nya wachatombova wakazochinja ndizonoti nhasi watadza kutonga iyi vanonzi aimimira iyi kuti makatadza kutonga iyi kana kunge kuti aiwe saka midaira nai makatarisana nawo nekuti isatoti nguva yemambo pawangu wakutaura tangadai tisina kuzombopindira dai mangoduwirirana henyu munhu wekupedzisira wedu ane kutaura nyaya but wanga wakurumidzawo kuitorawo ingoti semi munowanyarawo sezvamataura munogona kudaira zvakasununga totoita imini munowana kutoparadzana zvakanaka zviri kunzikwa aimbomera ndiri kunzwa chaizvo but muri kuona taakutaurirana tiri kutaurirana nayo changamiriri handiti tiri kutaurirana ati pane pandagonya inini tidini kusvika zvinge zvinodai zvakonzerwa nepapa handiti vanotamba tsoro waya tsoro igomba wafa watofira netsoro negomba wani saka munganditi inini kugoyewa kuri kuitwa mari handipo zvese zviri kunyorwa handipo mabhuku aya anogara ari pane munhu asina chekuita nemabhuku iwayo. ndinodzokera pamuri pako ndapaona pamuri kutaura ime kuti pane mukanda wakazongomira zvisina kukufadzai chaizvo vanhu vakagowa mari zvisina kukufadzai handizvo vakagowana mari musipo vakawekerana zvimabhuku zvavo musipo handiti ndizvo here pati muri kutaura pari kukadza ndipo here tiwirirana famba zvinhu zvaitika izvi zvekuti hamuna kufara nazvo. Mubvunzo wangu iri kuti sabhuku vanga vasipo here kuti mukwanise kuenda una sabhuku tatiri pamukanda asi taita challenge kuti vanhu vakutoti ini ndine mari ndine chikwere chavo ndakatagirwa kuti pamwe muna December ndichapedza vakungoti mukando panzira takuguma pano vakutoti takutoda mari takutogowana zvatatisina kuwirirana ndibatsirewo nditaure nevanhu pane here kwamakamboenda kuti muyananiswa nevanhu moyo mataura zvakanaka but pazvisina kutaura pazvindingori nemubvunzo ipapo pamuri kutaura handibvunzei nditaure ndipanzwa tibate pamwe chete vanhu zvakateerera hauzoklarify ipapo moyo ipapo ndiri kuti how on earth iwowo ungati zvadai iyo time yacho isina kukwana waifanira kupera muna December. Yes. Saka imimi musina kupera muna December. Yes. Mauya kuna mambo imimi maiuya kuna mambo kana kuna sabhuku kati kana maramba kuna sabhuku maenda kuna mambo munopotera kuti ndo zvaitika zvakadai pane here pamakaenda kunopotera kuti vanhu vari kundinetsa vachiti mari yavo bati pane pandiri kuonana navo pekuti apa vakapa jamba pane here pamakamboenda ndaingotika sevanhu vataurirana naye wawana sabhuku wacho ndaikuenda kupi pasabhuku makausika gakawa itagofo inga maidhonza mazitambo aya kuzvikoro itagofo yaipapa ina mukaitasaka varikutoti mabhuku aiverwa nemunhu wasipo animanza kutaura vari kusotsura mhosva kuona munhu ane mabhuku kana muchitarisa asi wabvunzwa apa namoya kuti chititaurirai mari yemunoziva yamakakweredza vari kuramba kubuda abatwi pamabhuku iwayo anopisa abatwa ibatwa sei indaa ndiri kupi omira nditauri kwazvo bhira wakatara kumba kwangweri kuti nyaya inotoda vanhu vanotonga chaizvo vanoziva kutonga
ndorawarira nhasi panapa pamunhu isi vari kutoona kuti mambo haasori panyaya saka munhu vari kuda kuenda mberi musandikumirese mberi angodzoka kubvira anataura zvandataura ndanga ndinofungidzira kuti wano achitaura munomupa mukana. Unoona shumba chinoitika ndechekuti nyaya inopfuura asi ukama haupfuuri. Koshesai ukama. Nyaya mukaita nyaya kamunofanirwa kudzoreredzana mune zvakanaka kuitira kuti mangwana muzoitana mangwanani mamuka sei maita sei. Izvi zvamuri kuita izvi muri kubvunzwa mozvambarira pamubvunzo. Makakwereta mari yamuri kuziva kuti ndo yamakatora ye1 hamusi kuda kutaura asi muri ngoti ndipudze mberi. Kumberi kwacho muchanokirema muchiti vari kundikiremera mari yamusina kumbotaurawo muno kuti vanhu vaziva. muda kupindurwa ndisingatauri inini vanhu vemukando ndovavo mabhuku ainyorwa nani unoona mukando saka muri kureva here kuti mudzimai wavo vaizvinyore mari yausina kutora 1 2 pavari kutaura pekuti mukando wakapera December usati wasvika regai ndikuverengere constitution munoparadzira vanhu ini ndenda kufunga berere tikorara kana munhu atopanduka adini amumugadziri kuti aite zvamuri kuda mangu achiti tago zvinorevera hatiti munoziva kuti kana tagopo munoti panoitwa tamba poiswa chimuti kuti wakabata kunokomwa wakabata chidhonzerana uyu ndo paari kuti ndadhonzerana toni kwachinodambukira zvekutaura nyaya naye nemufananidzo zvese haachisina basa nazvo uyu angoda kuti handichatongwi neni nenyaya siyanai nayo kutongeka sebhira akataura kuti ndinoda kuona vanhu vanoziva nyaya saka tinoende moyo hamudaro zvinhu kuti ndoda kuona vanhu vanoziva inini pandinongoda handidi kutonga munhu haabudi ropa kana achitongwa rimwe munongomusungira tambo refu nekuti tena unoita zvaunoita isi tichikuona because haadi sabhuku haadi dare remusha maka haanene kuwirirana nemadzimai mese naumwe varume vese ada kuzvimerera ari 1 ada kuzviraramira ari 1 saka ndakumubvunza kekupedzisira unogona kuzviraramira mubhuku mamusarumu uri 1 here usina vamwe vaunobatidzana navo mubhuku imomo ndopari wakangotipindura ipapo nyaya yacho yatomira ipapo moyo handiso zvakati ini ndigona kuzviraramira hangu ndisina vamwe handizvo zvandataura mwa ndiri kubvunza kuti unogona here hungu kana kuti kwete aiwa kwete handigoni kuzvita ndiani munhu waunoona panika anokutarisirai mese bhuku rese kupfuura sabhuku kutita cross matini handidi kutaura chirungu kai dzokora zvakare ndati rozvinzwa ndati unogona kuzviraramira here kana kuzvimiririra semunhu mubhuku mamusaro wakazvimiririra kuti inini ndinoita zvinhu zvangu aiwa kwete hazvigoneki kose usinganzwi mazwi ari kubva pamuromo pasabhuku ekuti uyanane nevanhu vese ava vese vari kuona vakadzi hasi vakadzi chete nevarume vavo vari kuseri asi vari kuti
itai nyaya dzenyu usati vakakotsera pa. Saka ni sabhuku nevarume vevanhu ava nevakadzi vacho ivavo, ukaramba kutongwa nasabhuku waramba kuona hama mumusha maogera. Saka ndechida kubvunza izvozvo kuti unogona kuzviraramira wega kana uchigona tosotoka kuti tamira toisira kuna sabhuku munhu wako ati anogona kuzviraramira, unoti kudini? Ipo pano tototaura nyaya yenyu yopera. Varume vese ava nevakadzi vatotaura navo kuti zvamakashaya zvakawanda, tiregerai mari dzekutora mari dzevanhu vanoshinga kudaro vanozvigona here? Because zvekuti ubhadhare tinozvigona uchida usingadi, asi kuti isusu hatidi kukumanikidza. Ndaenda funga sabhuku kana machinda uyu kumusiya. Saka haasi kuda kupinda pamubvunzo wangu pasabhuku, nekuti uyu sabhuku anogona kuwirirana naye vachigarisana nawo kwena handizoti achipano here ari kudini. Handidaro, ndinongotaura one word nyika yese ichinzwa. Iwewe watadza kuwirirana nasabhuku, what are you going to do munzvimbo masabhuku musaro? Because hasati amboona munhu akadaro, ende ini handisati ndichikura handisati ndamboonawo munhu akaoma sewe kudaro, kuti watora mari yemunhu uri kungoti inini ndo zvandinoita, handitauri nemunhu. Handina kuti ndo zvandinoita, handina kuti ndo zvandinoita. Right, vanhu vese ava vamwe havazvigoni vachaenda kwasabhuku nhasi makana mangwana. Saka ndisabhuku matotadza mari dzedu dziya dzatorova hadzo, vanopindura kudini? Saka toda kuti zvijekeswe pano. Basa kwemutara mambo iwayo anga kutofamba sabhuku wari kufambisa nyaya yedu ndikumwe chete nasapshire anga kufamba saka ndakaona kuti ndapeswa pataiti nekuti ari kufamba wachiti mari iriko ndokugara mabhuku. Saka ndakati kuti ndibuye pavhiri ini mambo yeyo nyaya iyi achiumako mambo makandi muri pamwe nasapshire. Saka nendakaisiwa ndakunzi ndiri pamwe chete nasabhuku ndatimwedzi nhasi Mamboya nani kuno kudari? Saka mune hasi kuda kutonga. Mamboya nani kudari kuno kwa mambo? Kutoona wachwa nani mdzimai wake mwami ani mnini wake? Ngaiti crime Yo waya nani? wendega Wega wana. saka Mambo mdzigo inga kupindura muchimuchi tinzwe. mukuru ndiye nani Kudaire aiwa kudaire zvomubvuku masaruchera kana kuti kweti manhingi mamsara. Kozo ungabve kubva kumba siya mudzimai wako. Iwe une mudzimai iwe nevana. Weya iwe wega ndandega kudari. zvinoitika manje hatizivi. Izvi zvinoitika hatizivi pane uyu pamwe nemudzimai kuramba kuya kunati baba anenge mune nharo itai mega handichauyiko akuti sina patinawo kana veukama kuregera kuya padare rakadai pamwe wati ita wega zvekuti mangwana kana pane zvinoitika vanotipedzai naye. Saka nini ndinoda kupedza nhasi nyaya iyi kwasaruchera nasabhuku Musaro nemhuri yese iri mamusaro nevedu madzimai atorimo mumukando wemo. Pano apane madzimai angu tu ari mumukando wemo. Itiri ndenda tokanganwawo imari dzangu dzakatokanganikwa maiko. Saka ndiri kutaurira kuti unozozvigona here uyu ari kuti haakendengi. Saka ndaida kuti ataure ega zvichaminitwa, kana zvaminitwa anotanga kutaura ndisabhuku, ndikamutangira sabhuku haazozvigona. Isi tinoziva zvakawanda kuti kana zvikwere chakura
munhu anoita kachiwindi kamwe asi kanozopera. Ukadya zvekuvanhu nekungwara so zvinozopera. Wakuda vanhu vaya kuti mubate pamwe. Saka ni ndakupedza ndakudzokorora nyaya yangu. Chipedza ndiwo unopedza nyaya yako ndati unozvigona here kumira wega mubhuku mamusaro. Wega kudai mukadzi wako pana atoramba kuuya. Hama dzako kana muzukuru kana hapana ari pano. Wati vane basa rei. Muda kudzokorora zvakarimba. Ndadzokorora ndokuda kunzwa wedhi rako. Ndaramba ipapo. Kwete ini handigoni kurarama ndiri ndega. Ndorarama nemi mambo nemadzisabhuku atinogarisana navo. Saka handigoni kuti kwauri kuda kuti ndikupudze kuna vanhu vasingararame navo ndekupi. handiti paya ndanzwa muri kuti tagofowo kuti ina handinzwaro tinopedzerana ngatidhonzerana. No, handida kuti even ivo wacho vanogadzirisa nyaya idzodzo wakagadzirisawo zvinongoita futi but ini ndakadzika handigoni kukuendesa kune munhu ndichiziva kuti simba racho rekupedza newe ndinaro. Ikwakukandira kune munhu kuti ndipedzerei ndikabvunzwa nemunhu mamutadza indoti ndatomutadza zvinorevei. Saka ine handikakumanikidzei mani kuti ini kukumbira kwandaita hangu mukati hamugoni kuti mundiendese kune vamwe. Ini kukumbira kwandaita kana kuchirandidzwa vanhu ava vese kana wakuenda kune vamwe unoenda navo. We talk about tinozvitaura naizvazvo kuti topaita sei va vanenge vakuda kutaura newe manje. Aiyo kuinyaya handiti vanhu vari kuti iwe ndakavatsotsa mari yavo ndichiti wakatsotsa yangu saka ndiwo hauri kutogutsikana kuti une mari yevanhu. Kwete hausi. Aiwa mari hauna. Kwete saka ndati tiendesei ipapo pachipapo kana paineyapera chirega yatipedza sabhuku chipedza nyaya yako yadzokera kwauri nemunhu wako. Muda kutaura ndakamirira vasaruchera vamweni nyaya inoti kana yakaitwa inogona kubudirwa nyaya yopera. Inini zvane ndichifunga hangu vamweni mungadai mati ndiri kukumbira kuti mari isaiswe mainterest. Mari yandakatora ndotsvaga iyoyo. Handiti muri kunzwa pane mabhuku ari kutoti Chabuzona akatora mari yakati, Atipa akatora mari yakati, vana vari mukati medzimba. Handiti mukatongokumbira kuti ndiri kukumbira hangu kuti musaise mainterest pamwe zvimwe ndingagone kuripa. Imi muchataurawo yenyu indichakaundwa yenyu yamakabvisawo yobviswa ipapo zvekuti muti handina kutora mari bamini kugarisana. Handiti kugarisana mari yakaitwa pajekerere haina kutorerwa mumba pajekerere zvokuti munhu wese akanga aripo. Saka kungokumbira kuvaridzi vemari ivava, please ndapota mari iri kunetsa, munhu wese ari kutambura nyaya yemari. Ndikangoti mundibhadharise mari yandakatora
Anditi handisi kuziva hangu kwamina, handisi kuziva vaya mwana zvanotaura kuti zvinonzikwa chaizvo. Pandinodzokorora kuramba ndichikakavadzika pavo kuti ini mataura zvakandinakira chaizvo muchitibatsira, ati mabatsiriro amandiita ndiri kuona zvemaiguru hamuzi kufamba, andiri kutiwa uyu maiguru kusvika iye zvino kwaiswa mutemo kuti munhu ari kunzi arova mumwe ndeupi, varungu voti iye mukadzi iye ndiye arova mumwe, votonga futi kuti iwo ndiwakatanga kurova mumwe, you started the fight. Ipapa ndiri kuti hazvigoni mwoyo kuti imi watanga kuti zvadai hawana kugowa mari vanhu varipo, wakagowa wega wonditi iwe mari yako imari yakati. Mutemo wacho kuti hakuna munhu anogoverwa mari asipo pamusoro kana vati inini mambo wangu apa nyaya kuna Samaita, because iyi nyaya inogona kunyudza zuva. Pane Samaita nyaya yamapuwa namambo avo maita ngetafunga kuti pamwe vachakumbira wakawirirana nemudzimai wavo. Nyaya yamapuwa namambo pedzai tipinde mune imwe nyaya. Alright, guys, ini ndaifunga kuti murume yakauya kwamambo anogona kunzwisisa zvino zvikuratidza kuti haasi kuda kunzwisisa, kuti ari kutoramba nefiga yake akuti haana kutombotora mari. Vanhu vakawese avo vari kumunyepera. Saka munhu anogara mubhuku mavo ndakakura naye mwana mudiki born 1948 achiberwa tichimuona. Aisimbofungira kuti ane mweya iwoyo. Ndosaka maona kuya kwaita auya ari one. Ane mudzimai mumwe, ane hama dzake, mwana wakazara mushoma, auya ari ega. Ndakafonera munin'ina wake akambouya akati ndiri kuya, ndofunga akatonzosainda ndikuona kuti nyaya yake hadi kujekesana. Uyo anoda kugara ari ega. Saka ini zvindakutaura pachizwa kuti sabhuku anga ari sabhuku ake anogara ake ari ega pamba pake achiita ake zviro zvake. Inini nesi sabhuku wake kana aine chaona nguva kufirwa nguva kudini anoziva munhu wake andosuma. Ini ndataramuka paari isachiro ondogara kuita free, hapana anoziva kuti ake zvaanoda chingoraramba takadaro asi kuti indichatora kuti aite munhu wangu wemubhuku anosanganisei nevanhu vese vakabira mari. Ini wacho haasi kunditeerera. Ani manzopa ndakamufona kuti akapinda chii ndiani ari kundida, ndikati ndini ndiri kuda usangana naye, handiuyiko, haana kuya. Saka munhu ndingagara naye musha kuti munhu kubva nhasi Sarushera ondogara ke pamwe pake. Wewe wemusha usamushungurudza, regai akagara ke pamwe pake achiita zviro zvake, haasina sabhuku. Ini hasina sabhuku wangu. Kune zvimapureti zvake zvanga azvisazviswa nomusha, pureti nekapu chaitumira nemupurisa wangu ondopiwa. Kana zvanzi zoya kuno kwamambo ozotorera kuno ndozwa zvitaura naye. Uyo achiri mwana kwendokera. Vanhu vemusha handikuziva. Anoda ake kuti ushamwari naye achienda pari kana paita nyaya neuyu unoziva kunoripota. Kuramba kwaari kuita inini aramba namambo. Ndaifunga kuti kuno kwamambo achanyara ari kuramba kutaura figa yaakatora iye. Zvikura kuti ari kuti handida kumbotora mari. Mataura shumba. Saka unhu hwake taukadza kana munhu arambwa maanogara, munhu kana arambwa nasabhuku wake achazonakira kwamambo. Ng'ombe inokorera kwainofudzwa ndozvoenda kumaketi. Inini ndozvine ndichimirira kutsvaga kuti ndinzwe sabhuku. Munhu ane kaende yakadai muri kuona sei? Handai singadi kupaka sabhuku. Sabhuku wabuda pachena, ini ndaziva. Machinda mese muri pano. In case of tomorrow, pane zvazoitika.
kana zvaanenge azoita. Iri takutonyora mumabhuku. Kana rimwe gore ndonga dzimba dzedu dzakatokwana pasi. Pane 1 isipwa dzinogara mumambo. Bhuku rangu iro rakutonyorwa gore rimwe ndisisiku anenge amambo. Nyika yese ruzvinzwa ndotaura anenge amambo kana anenge asabhuku ukanyatanga uri kutozvinga uyu arambwa nasabhuku ini ndamurambawo. Pane panoturukirwa ndo zviripo isimuka yanyu maende. Hapana anokubvunza imari yamakatora. Vanhu vacho vari kutozvinzwa. Hapana anobvunza mari iyo yeChristmas box yenyu makatoipo makainzwa.